Action. Right, ndichida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesupport yese yamunotipa pano paSaint TV basa richienda mberi. So nhasi ndagara na DJ Sparks. Ariti DJ Sparks ndo momuziva ndo masocial media guru avariti. DJ Sparks muri sei? Apana bo boys nyari pana ba mawan ende inoda kuti semhuri yeZimbabwe kuti kune vanowanawo vanogona kutibatsira inyaya yekuti una chichute ndisete mboga ndechekuti vanhu vanofana kuti vanzwe nyaya iri panapa toona kuti I believe vana muZimbabwe kuti tine masolve atinoita matambudziko edu so atinoita saka inadvisable but vanhu vanofana kuti vanzwe nyaya iri panapa yamama nevana Alright, so panapa takagara namai vevasikana vaviri ava asi ravo zita rekubereka vanonzi Memory Baranda nditi vaine makore 38 ekuberekwa vane vana vavo 2 14 years Ruvarashi yes Ruva and then Sasha ane 12 years anditi so vane nyaya yavo yatati kuti tipinde mustudio tosogara todi nyaya yavo iri emergency anditi it's an emergent case so tangoti vaisvikawo tikati ngatogara panapa titaure. Chekutanga mhuri yeZimbabwe ingada kuti itange kunzwa kuti zvii zvakaitika nyaya yenyu yakamira sei. Makadi yenyu mhuri yeZimbabwe. Nyaya yangu ngenditsanangure nyaya yangu yandita kuti indisvitse pano zuva ranhasi. Ndakanga ndakarorwa Mozambique 2019 Mozambique ndo kwandaigara kubva 2019 kusvikira 2025 uno ndaigara nemurume wangu ndakasangana naye koko kuMozambique tichigara ndaenda ndichinotenga order mafuta ndichidzoka kuzosvikira ndazowiriranawo naye murume ndobva tatanga kugara tese ndobva andiroora ndobva tatanga kugara tese. Mukugara tese 2022 murume yakanditi enda unotora vanhu kuti uchiramba uchienda kuZimbabwe azviite ndada kuti ugarire kunoko. 2022 ndobva ndauya kuno kuZimbabwe ndobva ndatora vanhu ndobva takugara tese takagara zvakanaka pasina kana dambudziko nemurume. 2024 last year muna October murume uyu akangotanga kungochinja zvaaisiita. Vana kunetsa kubhadhara rent, vana akunetsa kubhadhara uchikoro, rent akunetsa kubhadhara asisabhadhari rent. Saka rimwe zuva akazongouya ndobva atakura hembe dzake zvikanzi ndakuenda because ndikuona kunge ndikukukanganisa nekuti vanhu vezvikwereti ainditi ndinokwereta mari tibhadhare rent kuzodzosera mari idzedze dzanisisadzoserwe enda unokwereta mari utenge chikafu mari idzedze dzisadzoserwe. Saka pakuzomubvunza mari yevanhu akabva ati wakundinetsa ndopakaya akatakura hembe dzake ndokuenda muna October last year. Aienda ndakasana chigara nevana handina kana hama kana one yanga iri koko kuMozambique. Hama dzangu vanga vari vana vangu ndodzanzira hama dzangu kana kwekuti ndikumbire kana salt kana shuga ndanga ndisina. Ndakasara ndikatengesa midziyo yanga iri mumba ndichitiwo ndibatsirike nevana. Ichipera midziyo yakasvika pakupera ndichiwana ndibhadhare rent ndibhadhare zvikwereti zvevanhu zvandaitora futi ndinaye iye kuti vana vachienda kuchikoro vana vakabva agara vana vangu vasisaende kuchikoro kusvikira midziyo yapera. Ndikatora hembe ndichitengesa kuti vana vawane chekudya. Dzimwe nguva nevana tairara nenzara, dzimwe nguva ndaingovabikira porridge ndoisa salt kuti vawane chekuisa mudumbu vana. Mari yekuti ndidzokese kunoku kuZimbabwe ndakanga ndisina.
Murume pakanga kurongedza hembe dzake, ndakamuudza kuti ndipe mari ndidzokere nevana. Ndo akanditi ndiuye kunoku nevana, akati handina mari. Pakatakura hembe dzakachena, vanhu vakanditi enda mumapurisa unoripota, unotaura kuti akandita kuti ndiuye kunoku nevana. Ndakaenda mumapurisa, ndaenda mumapurisa. Mapurisa akati sezvo ini ndandisingagoni kutaura Portuguese, mapurisa akati iwe ungadhimande munhu mari yekuti akupe mari udzokere nevana vako. Tsvaga mari udzokere nevana vako wega. Handina kubudirira panyaya. Ndakasara ndakagara nevana vangu, ndakatambura nevana vangu ndichishaya ndoita sei nevana. Kuti ndiuye kunokumba mari ndakanga ndisina. Ndikambofonera hama dzangu ndipewo mari ndiuye kumba, asi vaiti havana nokuda kwezvikonzero kuti vandipe mari ndiuye nevana vangu kunoku. Kwakazoitika rufu musi wa5 May. Paitika rufu musi wa5 May, munin'ina wangu akashaya kuti ndiuye kunoku kana kuti chekuti ndichitengesa mumba zvinhu zvese zvanga zvapera manga musisina. Ndakafonera hanzvadzi yangu imwe, so ndipewo mari ndoda kuya kumba. Akanditumira mari kusvika pabhodha. Anditumira mari yekusvika pabhodha. Pane munhu akamupopotera, ndingataure zita rake nokuda kwezvikonzero. Kwasei wamutumira mari kuti auye kunoku? Munhu akandifonera futi. Ndakakuudza kuti chinyi yekukumbira vanhu mari? Kana muine mari yawasara nayo dzokera Mozambique, ikoko unogara ikoko nevana vako. Kuno usauye nevana vako. Nyaya yacho handingaitaura hangu nekuda kwezvikonzero. Ndakabva ndamufonera futi ndikati ndiri pabhodha nevana, ndashaya ndoita sei kuti ndisvike nevana kunoku. Anditumira mari futi, ndobva ndakrosa, ndobva ndauya kunoku. Ndasvika ndaenda kumusha kuchweshe. Ndakasvika kumusha, rufu rukaitwa. Rufu rwaitwa uchweshe. Ndakagarwa dare, pakagarwa dare. Nekumhuri kwangu nekumhuri kwamai vangu. Pane zvikonzero zviripo zvakaitika kare kare. Kanzi ini nevana vangu hatifanira kugara ipapo. Pamusha ipapo vakatora mabhegi, vakarasa kunze mabhegi angu neevana kuti tisagara ipapo. Ndakatora mabhegi nevana vangu tikafamba tichinokumbira makombi kuti ndisvike kuno kuHarare. Ndasvika kuno kuHarare, hama dzangu dzese pana kana rumbokwanisa ndipa help. Vandiri kutoenderawo vane mari dzachine hapana ari kundipa help. Ndakaenda kuhama dzinokwanisa batsira, havana kana china, havana kana mari. Ndashaya ndoita sei? Izvezvi ndane 10 days ndabva kuchweshe. Ndinongoti nhasi ndagara apa nevana, today ndabva mangwana ndaenda apa nevana, nekuti vandiri kuendera vachine dzimba dzavo dzidiki kuti ndigare nine vana vangu. Atikwani tese nevana vangu. Saka chandisvitsa panapa ini ndiri kuda help, rubatsiro. Handisi kuda mari, ndoda pekugara nevana vangu. Ndoshanda kuti vana vangu vaende kuchikoro. Chandiri kuda vana vangu vaende kuchikoro. Zvezvine zuro vaindibvunza, mama toita sei? Onai vamwe vana vavhura chikoro, vana havasi kuenda kuchikoro palast day October. Ndingoda pekugara handitorina. Kwandanga ndiri Glenora, imwe hama yangu tatatone 3 days tichirara mumota nekuti
kambawo kake kadiki mwana wangu wangu wakurara imomo inini naye mune chimwe chimoto panze. Ndoda kuti vana vangu vaende kuchikoro ndiwane pekugara. Ndo zvandiri kukumbira chete mhuri yeZimbabwe. Ndofunga muri kuzvinzwa DJ Sparks. Mungada kuti kudi handina zvekutaura, ndiri munhu anongwara-ngwara hangu, but apa panyaya am very emotional zvotodaro ndorwadziwa nayo, because vana vadiki vanofanira every child anodeserve kunge achienda kuchikoro achienda wachiona pekurara but apa pakashata. Saka muri Zimbabwe ndachikumbirawo kuti pachinge paine vanobatsirawo vane kwasa kuwapa mabasa sekuti waita kuti awasi kuti havasi kuda mari, but vari kuedza kuti am strong zvekuti ndikwanisa kushanda, ndoda pekugara nekuti ndikwanise kushanda. Hava kuedza kungobudisa pachena kuti havasi kuti havasi kuda mari, kana pachinge paine anayo mari angokwanisa kuwapa bhozi zvekona kwasina kutodya, but vari kuti ndine simba nekuti ndikwanisa kushandira mhuri yangu. Ndingodawo semunhu achangobvawo kuMozambique achasvika anongodawo pekuita sei pekuisa musoro nepekuti akwanise kuenda kubasa. Saka apa tokumbira mhuri yeZimbabwe kuti kana pachinge paine vanokwanisa, kune vanhu vakawanda vanobva kuna UK vamwe vakaine dzimbo dzavo, kana vari kudawo munhu anochengeta pamba ombotanga wambowana pekugara uchizorongwa kunzi vangashande here vangaite sei. Saka kwakutongokumbirawo mhuri yeZimbabwe kuti kana pachinge paine anokwanisa ane basa raari kuziyawo anokwanisa kuwana pekuti vagare zvinogona kuchinja life yavo. Ichokwadi chiri kutaurwa naDJ Sparks. kunze kwakaoma, but unotozoona kutoti situation dzevamwe isusu tine misha yatineta tobuda but chiti takaomerwa, but utaura kuti kuna girl child watiri kuti tinoda kuprotecta. Ati mazuva ano hatisi kuda kungoprotecta girl child chete, wese anongodzi mwana anodeserve protection yedu. Sapanapa tine vana vechidiki vasiri kutoziva kutoti vachibva pano vari kufamba sei. Saka takudzoka kwamuri mhuri yeZimbabwe, ini ndinosichikuonai muchiita mabasa makuru, ende ndoiziva kuti ava mungatadzewo kuita mabasa makuru. Vamwe vari kubvunza kuti vari kuramba vachingoti nekuda kwezvikonzero ndiani, indowanzoda kuzobuda pachena. Chokwadi chinoti pane zvakaitika vari vadiki, kukanganisiranawo kwavakaita nemubereki wekuvabereka. Zvazosakisa kuti mubereki anga ari anosvika paanoita seanobatikana nekuda kwekukanganisirana kwavakaita. I was even thinking kuti it's a situation inoda kuti kana kuchinzi kutombosvika uchiweshe kwachona kana kutombosvika tombogara pasi nemubereki toonesana anditi kuingenjawo ndizvo mudunhu kuti pangowe nepeace, but I think zvese zvigona kuzoitwa vawana pekugara, chekutanga vawane pekugara. So takudzoka kwamuri mhuri yeZimbabwe, as much as nini pamwe pachona ndobatikana nechida kubatsira Sparks, pamwe ndotongoitawo padiki, but woona kuti zvidiki zvandaita izvi ndaifanira ndaita zvihombe, but homwe zoita pfupi kana kuwanawo kwedu kuitawo kupfupi. Saka takudzoka kwamuri vanoda kubatsirana namama mai vevasikana 2 vari panapa. Vamwe vanokutanga kubvunza kuti ko baba vevana vakashayika, handiti vanga vachititsanganangurira vachiti pavakadzoka kuMozambique vachizama kuda kutsvaga kunoona kuti baba vakanosvika nekuti papasisina communication, vanosvika vachinzwa kuti baba vakashayika. Saka baba vevana 2022, saka baba vevana atovapoka ndini newe, handiti tisu takufanira kutoona kutoti vana ava vararama sei. Saka takudzoka kwamuri kuti vanokwanisa kutibatsira. Namba dzedu ndo dziri pascreen idzo, handiti vamwe vanogona kuti toda kubata ivo direct, notibata ipo paya tokupai namba dzavo, handiti nekuda kwezvikonzero takaona zvakawanda Sparks. Kuna umwe vanhu vanopesa kuda kutotora advantage. Saka kana uri kurevesa utoda kubatsira ufanire kurwadziwa kungouya kuti ngosei ndoda kubatsira chi, you understand.
munhu yauya nekuda kwezvikonzero zvatinazvo especially vanhu pane vamwe vanhu nenenge vasina mweya wekubatsira but vane vachida kutotora advantage futi kumunhu ari vulnerable. So you can get through inini number ava vanayo and then tobva takusanganisai iwewe ndiwo watasanganisa nawo ndiwo wava mumaoko ako because zvinoita kuti vachengetedzekewo iwewo futiwo ukaita dambudziko navo zvinoita futi kuti uchengetedzekewo. So thank you very much, thank you so much. Mwari wekudenga kuite zvakanaka. Ndovimba muchawana help kubva pano mhuri yeZimbabwe ichabatsirana nemi. DJ Sparks, thank you very much. Thank you so much my brother. Alright, zvakanaka. From Ango saying DJ Sparks, my nevasikana. For now it's much love and God bless.